Inini handingatangire vakuruka. Ndina mama Maigwaze pano. Mama Maigwaze vakashanda stereki namadzibaba. Regai mama Maigwaze vambotsanangura mashandiro avakaita nababa Nicholas Zakaria. Mama. Ini ndinonzi Maigwaze, tiri vavakidzana. Ndauya Silvertown ndichivaona pano vachirwara. Takagarisana kwenguva yakareba chaizvo nemadzibaba kubvira vachiri kupostori kusvika vazoenda kuchechi kwavari kupinda uko. Taigarisana tichiwirirana tichifambidzana. Urwere hwese ndakavaona indakatopedzisira kuvaona musi wechipiri pacomplex apa President Emerson Mnangagwa vachivapa chikafu chekrisimasi, mahamba aya. Ndakatovapa mahamba pacomplex apa vachitofamba netsoka dzavo vachitopinda mumotikari. Tikati madzibaba Zakaria vagona kutakura chii? Vagona kutakura mahamba. Vanoda kuita sei? Vanoda kutakurwa vatakurirwa vaneswa kupi mumota kwavo. Saka tikunzwa kubatikana. Hospitari yedu Chitungwiza ndo vakativakira vese naSifas Mashakada. Ini ndivanga ndisahwirawo Sifas Mashakada. Ndina ndakatopfeka hembe dzaSifas Mashakada panhama yake. Vanhu vakatonditiza chungwa Sifas Mashakada amuka nesaka rangu. Takasvaka gore rimwe chete 1959 naSifas Mashakada vachiita Chitungwiza Hospital. Chitungwiza Hospital yakavakwa kuti pave nemibhedha iwedzerwa nemagumbeze, pave nematiles, pave nemacheya zvakaitwa nekuburikidza kwababa Zakaria Nicholas Zakaria. Vakatiitira zvinoshamisa. Tauya tivaona ende futi madzibaba Nicholas Zakaria ndotova chimwe chinhu chikuru chavanga vachiita munyika yedu yeZimbabwe. Vanga vasina basa nokuti inini ndoridza bhendi, ndinoridzira MDC ZANU-PF. Vanga vasina basa nazvo, vaibuda pachena kumusangano weZANU-PF. Tanga tiinavo kumusangano weZANU-PF, taishanda navo kumusangano weZANU-PF. Madzibaba Zakaria vaida ZANU-PF zvisingaite. Vanga vane chigaro mumasero. Musero ndo mavanga vari vakati ni basa rakura handidi kupiwa nokuti ndiri munhu anoridza bhendi ozoshaya mukana. Saka vanga vari musero chigaro chavo. Saka tine zvataitokuudzawo vakuru. Kana vakuru vakatinzwawo muchangoona zvichaichenji chaitika maererano nokuvigwa kwavo. Nasvita Madam General ka taigarisana namadzibaba Nicholas Zakaria. Aiwa vanga vari baba vedu vaichaida zvekuti mashows avo aitinakidza, aitikomborera music yavo aitinakidza zvisingaiti. Tarasikirwa zvakanyanya, tarasikirwa ndoti kuswera nezuro apo pandakaenda kuchitungwiza hospital. Situation ndakaona isina kumira zvakanaka, asi taingonamata. Asi tongoti rufu murau waMwari, kufa inguva. Toda kutenda nguva yatakava namadzibaba Nicholas Zakaria. Tiri kucelebrata upenyu hwavo, takutocelebbrata upenyu hwamadzibaba Nicholas Zakaria. Tsamba ndobva dai mazondoona ari mangwana. Nhasi ndichakatibatikanei. Kudesiyana naye ukaita kumanikidza uchachema. Aiwa kwaida nokuda singakudesiyana naye. Madzibaba ataura chokwadi. Tabatikana. Tiri pano pano kusvika kuchiweshe ikoko tapedza basi.